tiregedzana zvichaita tachita zvatanga tichiita. Zvakatanga rini Ramai? Patoni mwedzi yakati wandei. Kuti zvizvosvika pakudai manga muchishaya here bonde kumba? Zvacho madzibaba zvakaoma. Baba kumba kwacho ndasinganyatsouriwana, ndasinganyatsogutswa. Plus kumba kwacho kune kuri kufuririka. Amai, mucharegerera here murume wenyu? Handigoni. Handirwadzisa. Ari zvino pfungwa yenyu iri kutofunga, muri kufunga kuita sei? Uyu muvakidzani wenyu munhu wamakaudaidza kumasowe muchiti munamate pamese, kwete kuti vanamatirane zvataona vakaita nhasi. Indogona inoba kwedu. Bozamana changa chishaya musuno ndaitoda kumba akati ndirireiti. Saka utonoti pana nanga chiti ndirireiti achizoti pane kuari kuzviwana. Dzimba Joshua ndo vaiti ndirireiti. Saka ndenjagarirei. Rati bonde ukumba ranga rakuita shoma vachiwanzira bonde kusango kumasowe. Tema nongopa zvima excuses na basa ndiri pamunamato enda zodai. Munhu achiziva zvake zvaari kuita. Saka zvinonetsa. Tine urombo nezvaitika Ramai. At Rathel Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Rathel Signs. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Rathel Signs, tried and tested. Mazuvano vanhu vazhinji vari kushushikana nezviri kuita mukati meupenyu hwavo. Zvinounzwa nekusavimbika kwevarume nekusavimbika kwevakadzi. Asi kazhinji kachinoramba ingori fungidziro yekuti anoita here kana kuti haaite. Ndozvibata sei? Pamwe unotokabata iri message unogona kuudzwa zvimwe zvekuti handimuzive munhu ari kungonetsa neni. Asi zvimwe zvinhu zvacho kuti uzvibata panenge pasanganikwa nenyaya yatiunza pano muzuva ranhasi uno kuti tizive zviri kuitika. Regai tirege kuwanza munamato sadza richipora. Mukoma makadii? Tiripo ino makadiwo. Tiri panapa pasekuru nekuda kwenhau yamakambofambira kwavari panapa. Toda kutangira pazvakatangira muchakaita kuti muzouya kunoko. Marenge nekusavimbana nemudzimai wenyu zvakatanga sei? Makatanga kuzvibata sei? Munoona nhau iripo. Kubata kwandakazvita kuti pane zviri kuitika mukugarisana nemudzimai wangu. Mudzimai wangu ndichigarisana naye mumba haana chaishaya. Zvinhu zvose aizviwana. Ndinonga ndotadza kana kurara nekuda kuti nditsvage kuti mhuri yangu idye chiguta. Asi iko zvinezvi pane zvandibata kuti kuzosangana nechiedzo chanhasi. Chiedzo chanhasi chisati chavepo, makamaonei musati mauya kwasekuru? Zvandakaona ndauya kwasekuru, mudzimai wangu tichipota tichisangana semuzi semurume nemukadzi, bonde tichinakidzana mumba. Asi bonde ranga rari kuita zvokuti anotondirasisa kumamwe mazuva, onditi ndiri kunguva, asi asiri kunguva. Achiramba kurara neni. Zvandidzudza kuti ko chiinei asati kurara neni mudzimai wangu uyu. Chii chiri kumboitika maari. Ndibva ndatraya kuzvitsvaga ndichitadza kuzvibata. Asi kuno kwainyanya kuwandira aingoti nguva nenguva ndaenda kwamadzibaba kunoshandirwa. Ko nhau yako ndiye yeitibvunzana mumba, haasi kunyatsobudira pachena. Ndakati asi kuda pamwe mupfuwira wada kundiitira inini kuti tiwedzere rudo, kana rudo hazvina mhaka, ndazvienderere mberi. Ndingadzokera kumashure zvishoma shoma. Mane vana vangani? Tane vana vatatu. Mukuru ane makore mangani? Mukuru akuenda form 1. Mumwe wacho akuenda grade 6. Kamwe kacho ka grade 1. Mane nguva yakadii muri muwanano?
Tagara mungata dzinokwana kuita 16 years. Kusvika pa 16 years here pane zvimwe mafambiro here kunze kweaya ekuzoenda kumasowe aya amunofunga kuti mimi aive suspicious? Kumashure uko kuda tichangotanga kuda kunogarisana ndine mamwe madzidzo andakambosangana nawo kuti iye semunhu pamwe anenge auya kamurudo kambobva kaimbogara akachiri kufara musikana anenge asati anyatsotera gwara netsika dzekugarisana mumba. Asi ndakazomukondora hangu ndakangobatawo meseji kune vanhu vangu vamuedza kumupfimba kwaenda kunotenga muriwo kuchitoro kumashops. Asi manje ndakagona kugara naye pasi, takaonana tete, vakamudzidzisa akadzikama akagara. Asi iko zvino ndopa ndazosangana nedambudziko rakafanana neiroro rekuti mudzimai wangu anga achienda kunonamatirwa, achienda kwaanga chinoshandirwa, dzimwe nguva dzenguva ndichitodzoka kubatsi nosvika kumba asati adzoka kwatosviba, ko uri kupi nomufonera unzi ndikusvika naenda kwamadzibaba. Aiuya here nemiteuro yekugeza? Miteuro aiuya nayo, mimwe yacho hauzodi kutsvaka zvakawanda, anenge achingoti miteuro yangu ndashandisa ndapiwa mvura ndatogeza, hauziione. Anga achinamata kumasowe here kana kuti anga achingoenda kunoshandirwa? Kazhinji anoenda kunoshandirwa, anoenda kunoshandirwa bedzi chete. Kana vachinamatoirisa ndeye aikona kumboendo wake unoswirako. Asi zvokuti nditi munhu anganzi atendeuka kuti kuchinamato chemasowe kwete, ndisinganyatsozviona. Munguva yai shoma yapfuura makambobatawo here kana message inoratidza kuti pane zviri kuita kunziko kurambirai bonde? Mameseji mamwe ndichimbobata, asi kwaanga akarerekera kwacho anga nechivande angasinganyatsoti dyo zvandandichifungira. Saka ndachiti gedzeni ndimbonyatsoona zvinhu zvangu paground, ndisekurumidze kungwarira munhu, ndisamubate nekukurumidza. Sekuru makavaziva sei mimi? Sekuru nawo yakati kana sekuru ndakangowanzwawo nemadzisahwira kuti kuna sekuru anobatsira zvokuti anoshandira apa. Ndobva nangu unomwe sahwira abva nditi handi ndinokuratidza. Ndobva angosvika mva ndiratidza kuti ndo panogara sekuru pano. Pamakauya sekuru vakati chii? Sekuru ndakavaudza nhau iyi ndakati sekuru mudzimai yangu mafambiro ari kuti handisi kumanzwisisa, uyezve kwaakunyanya kuwandira uko neupedza ndinomborotawo handisi kuzviona mushe pane zvandiri kufungidzira kuti pane zviri kuitika pane mudzimai wangu. Saka zvino sekuru ndavaudza nhau iyi, sekuru bva wandiitira dare rangu, vakanditi muzukuru handingakukurumidzira unoita ukasha, regedza uzvibatire wega tsuro yako pamusungo uone zvandinokugadzirira, chokwadi chiripo asi hachisati chanyatsopo, ndingakumhanyire kumberi. Asi zvandoda kukuitira nhasi, zvandoda kugadzirira ndokupa kii unokiya, wakiya woenda nezvinhu zvangu handidi kuti zvionekwe, usaita kuti mukadzi wako azvizive. Asi uchamubata, uchauya wakumhanya uchindiudza kuno kuti ndazomubata ndamuwana atone murume wainaye akatorana nemurume. Iye zvinezvi tiri papi? Iko zvinezvi atone murume akatorana nemurume wakanamirirana. Nhau iyi ndatoizadzikiswa naambuya vemuraini vepanext pedu vaanongowadzana navo vanoenda ikoko. Ndo vanonditi vandifonera pafoni vakanditi zvandaona kuno handida kuzvinzwisisa. Mudzimai wenyu izvozvo so ane madzibaba vaya vekuchechi vaya kwaanoenda kuya vakarara vese, asi vanenge vakanamirirana. Asi saka ndiri kukumbira kuti imimi chiitai zvamunokwanisa kuti mukwanise kuita, muutese muuye uzozviona kana kuti muedza zvamunogona, nokuti nhau yakamira kuno kwaenda kumira mushe. Imi masvikapo here? Ndasvikapo ndakatozviona, asi ndati chekutanga handina zvandinokwanisa kuita, ndingauraya nokuti ndakabatikana pandiri panapa ndikurwadziwa, ndambofunga kuda kutoponda. Ndakati regedzei nhau iya ndakaudzwa nasekuru iya, regedzei ndinozadzikisa una sekuru. Pane mashoko here amambotaura naye maviri matatu iye mudzimai wenyu? Mudzimai handina kukwanisa kutozotaura naye. Kana chikomba hapana zvamataura? Sekuru ndachema, ndarwadziwa nezvaitika. Ndaona ndakasvikapo kuti ndichinyatsoda kutaura naye pamwe ndozopedzera ndatovharirwa ndatokujeri. Tinotenda mukoma. Pari zvinezvi muri yeZimbabwe, regerai tisvike pamasowe nasekuru tione kuti dare iri rinopedzwa sei. Baba.
Hadi madzimai. Chii chaitika mai? Tiregedzana hazvichaita, tachita zvatanga tichiita. Zvakatanga rini zvamai? Patone mwedzi yakati wandei. Kuti zvizvosvika pakudai manga muchishaya here bonde kumba? Zvacho madzibaba zvakaoma. Baba kumba kwacho ndasinganyatsoruwana, ndasinganyatsogutswa. Plus kumwe kwacho kune kuri kufuririka. Madzibaba, ndimunoshandira vanhu kapanapa? Ichokwadi. Munoitwa madzibaba ani? Joshua. Madzibaba Joshua. Vangani vamunoita zvakadai navo? Ndakangoona muedzo kuna mai vavo chete. Ichokwadi ichocho? Chokwadi. Chokwadi. Ndio amai vavo chete vangondiitirawo muedzo. Mune makore mangani muchinamatira vanhu panapa imimi? Panapa makore anokwana kuita 10 masere. Kumuridzi womunhu munoti chii nezvamaita izvi? Ndikutoshaya kuzoti muridzi womunhu ndomuti kudini kuti ndiunyara kuti zvazoti ndoita semuvakidzani. Munotomuziva zvenyu muridzi womukadzi? Ichokwadi. Saka iye akati mofa zvenyu makadaro zvinoitaka? Takungokumbira regerero kuti ngidai atibatsirawo zvako kuti kana tichizoripa hangu ndinozoripa zvangu. Mune zvekuripisa zvacho here? Tinongotitsvaga tichongoona kuti muripo wacho anenge achida wakaita. Dai manzi muripe imimi, dai anga ari mukadzi wenyu awanikwa achita zvakadai, so mungadai mati muripwe sei? Chero vakangotiwo kana mombe 2 ndoigona ngotsanzira kundimupa. Regai tisiye kune muridzi wemudzimai uye nasekuritinzi wekuti vanokwanisa vanoronga sei dare ratasangana naro iro riri. Vateereri ndo zviri panapa, madzimai vasangana nemadzibaba vanoshandira pano pamazuva ari kuti zvaiti zvakaitika kwekutanga. Regai tisiye nyaya iyi kuna sekuru. Iwe mzukuru iwe. Ndeka kuti kudipo kwaya kudari kwangu iwe. Makanditaurira sekuru makati nauya uri kuchema naye muzukuru ina udiki. Ndakati kudini po kwaya kudari iwe. Makandiudza sekuru. Handina kutaura kuti mudzimai wako ane mafambiro ari kuita here. Makandiudza sekuru ndora naida kutorevedza chairo. Zvino nhasi chichi. Handina ndakataura here. Ndizvo chaizvo sekuru zvaitika sekuru. Zvine iwe. Ndine zvandakakupasa iwe. Ndine rokora ndakakupa ukanisa upi iwe. Riri kupiro kwedu. Sekuru makandipa manje zvino mutondiregera sekuru andichatozive kuti ndikutsvaira kwangu achi. Zvino nhasi unondoita sei iwe? Kana wadirokwa hapana, uda kuti ndiite sei apa? Sekuru ipapo kutonetsa sekuru nokubatikana kurwadza kwandikuteitiwo sekuru ka. Zvino handiwo ropa rako keuyu. Zvino wati ndoita sei ini? Ndotokumbira kwamuri sekuru rubatsiro kubva kwamuri sekuru. Zvakanaka. Zvino uda kuti ndisunungure? Sekuru ndaifunga kuti vanhu vasunungurwe zvingokuvharana zvakadaro. Zvino ndodini kopaneni? Nditaura neni tinzweka. Sekuru ndoda kuripwa sekuru ini, kana musunungura munosunungura ini sekuru, asi ndoda kuripwa sekuru, asi mudzimai handichamuda sekuru. Handichamuda uipfambi. Zvino ini pano uyu ndichamusunungura uyu. Unondiwa iwe? Zvino ndichavasunungura ava. Nokuti nzvimbo yavaitira makuna vaitira ino pano. Nzvimbo inonamata vanhu kai? Unondiwa? Zvino ava ndichavasunungura pano. Unondiwa? Sekukumbira kwawaita iwe. Unondiwa iwe? Iwe mzukurisikana iwe? Ndodini naro iri riri pano iri? Hakuna kuchema iwe? Ndati ndodini naro riri pano iri? Ndoparadza iri? Ndosiya zvakadai? Zvino iwe tora kuburangura mvura uyenere pano iwe. Zvino zvakanaka izvi. Handizvo ndakataura here.
andina kutaura kuti ndakati uchazvionera wega iwe. Ndaona sekuru tipambe zvichwa murume uyu aitosvika kumba kwangu achindikumbira mari yangu ndakatomba mari akatoshandisa akandinja kudzosera. Ai sekuru ina ndichakwanisa kutogarisana nawo sekuru ndakuto andifunga ndakatodzokera handifunga kumba kwacho ndichanogara ikoko ndikutotama ndinonotsvaka kunogara nokuti dzatonyadzi muchimana nevamwe. Sunungura kana asekuru. Sunungura yenyu sekuru. Hey! Yobate mtoto wangu iwe. Hey! Ndochema wana tina utese sekuru pane munhu. Pasina wana zvafa zvakadari. Zvimwe zvisingachengeteke. Fambi. Iwe mtoto iwe. Ndina sekuru. Hey! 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 Yene majira mvara. Iwe. Here. Zvakanaka ere izvi? Iwe muzukuru iwe. Ngati zvakanaka ere izvi? Sekuru ndabatikana sekuru ndarwadziwa sekuru ini. Ndarwadziwa ini sekuru ini. Iwe. Handizivi mukadzi anoshaya chiwi mukadzi uyu ari kushaya chii chari kushaya munhu. Unochawaita iwe. Sekuru. Chii chawaita mukati menzvimbo ino iwe? Kwai chawaita ko mukati menzvimbo ino na sekuru muzukuru. Handiti kuyaona namatira iwe. Sandi zvibaona zira chinamatwa here. Ndizvo chokwadi. Apa ndaita zvinhu zvakashata. Idi ndaita zvinhu zvakashata. Hamuna mudzimai kumba here? Hamuna mukadzi here kumba. Mudzimai wangu ndinaye. Ariko kumba izvozvo? Mudzimai wangu ariko kumba. Upi kwanga iziva kuti wakanamirira nawo uite chipambi muno. Uyu mudzimai wavo anogara achitosvika achiwadzana achiwadzana. Iwe muzukuru iwe. Zikane. Andiye murume wako ere. Ndiye akakakata kuendesa kumasowe mudzimai wangu kuti aende kumasowe. Andiye murume wako. Vanonga vachiziva zvavanonga yanga tohurirwa nemukadzi wavo. Iwe. Zikane. Yawaita pane. Pambi idzi sekuru idzi. Manga muchizvisuspecta here izvozvo? Aiwa ndamavhungura kuti ndozvawangaite izvi. Mukadzi munomuziva uyu? Ndomuziva totogara kuti senda kudhuze. Ndimakauya makamudhonza kuti auye kumasowe? Ndinakatouya nawo kuti vabatsirwe saka ndozvavakunditi izvi. Ndine urombo nezvaitika. Zvimune vana vangani? Tine 4. Tine urombo amai. Sekuru vataura mudzimai wako waona vada kudai. Yamuka ubaba. Imbatya zani? Zedu. Tora mbatya dzako upfeke. sekuru ndokumbira undipete musikanzo wasekuru. Haikona iwe. Uda kuita sei iwe? Uyu murume andirwadzisa sekuru. Saka uda kudini pano iwe? Handi wakumbira kuti sekuru nda kuti wazukuru wasunungurwa. Uya usura Sekuru ndabatikana sekuru. Chitera kumasure kwa sekuru muzukuru. Zamanye nofunga kwako. Pfeka mbatya udzoke pano iwe. Waipfeka mbatya udzoke kune iwe. Unodiwa? Adatotiza uyu. Kurimiza iwe. Munoti shamwari yenyu yakakuunzai kumasowe ari kuchema apa nekuda kwezvaitika izvi. Munoti chii kwaari mashoko enyu imimi? Ndoti shamwari yangu ndiregererewo nezvandakaita. Gumbo mumba gumbo panze zvakashata zvinoparadza musha. Ari kuchema kamusikana ari kuchema. Amai ava ari kuchema muridzi womurume wamanga makanamatidzana naye. Ndiwo ari kuti vatiri kubvunza kuti muri kuti chii kwavari? Ndikukumbira kuti vandiregererewo. Ndakavatadzira zvangu nekusaziva kufuririka. Baba vainditira mafevhasi akawanda muchechi. Ngavandiregererewo. Ndosaka ndauya pano. Unodiwa? Saka maapa makaprotecta here? Hongu. Kake chingani muchidaisa? Nguva yareba tichidai. Asi zvavisingamboitiki nhasi ndopazvazoitika kuti tinamirirane kudai. Murume wenyu akakususpectai kuti ndozvamuri kuita akaenda kwasekuru akatotsvaga mushonga wekuti mubatwe. Handina kuti uchazviona iwe. Zvino rakanaka ere. Kuhama dzenyu munoti chii zvamaita kuwasha wavo izvi?
Nani ndifa kune kuti hama dzangu hadzizvitambiri zvakadai. Murume wangu akatobvisa pfumo. Apa tine vana vatatu tese. Saka hama dzangu hadzizvitambiri. Utakuti tutende twako nasi ukuenda kumba kwenyu. Anchada kugara ne andigari ne huri, andigari ne pambini. Andigari ne pambini. Fambi yakadai. Kwase wakumbire. Unokada kuti na sekuru. Azibudi mzukuru. Andiwakumbira kuti sekuru dauti wasununguru wako mzukuru. Ndikuzvinzwa sekuru. Sekuru zvinongorwadza sekuru. Ndimiwo kana nemo masangano zvinhu zvakadai so munonzwa sei sekuru. Makore mangani? 16 years tiri tese vana vatatu. Pane mwana asiri kuenda kuchikoro. Pane mwana asiri kudya, iye asi kudya. Pana sekuru. Nakandanga nemukudari. Ndiwe sekuru. Tiende ndino kusunungura yapi? Mwenda muno sunungura pakati penyu. Ndiwe. Munzi munozora sekuru. Zvakadaka sekuru wangu. Zvakanaka sekuru sekuru. Mupei nhumbi dzake dzemukati apeka. Mupei mbage dzake dzemukati apeka uyu. Anopiwa nani sekuru? Ndacho nhumbi dzake sezvanga. Madzimai mamu avo vabatsire. Mubatsire madzimai. Awane nhumbi dzake apeke. Ndinokudai kudari asikuru wangu. Unandizwa hivi? Muti wa mudari sekuru. Baba vane makore mangani vachishandira vanhu? Akawanda. Hapana here mamwe madzimai akamboya achisuspekta kuti achikomborena kuti mudzimai wenyu murume wenyu Uzive. mama nemakore mangani muchigara mese nebaba? Tata utosita 16 years. Mapotsoro anowanzoita madzimai akawanda. Muri mudzimai mumwe chete here pana baba? Ndiri wani. Neuromba maine zvaitika. Madzimai nditwa Sylvester Tafumana, ndikutaurawo nani? Ninonzi Madzimai Maria. Madzimai Maria, ndimasangana nechiitiko ichi. Zvafamba sei? Zvaitika ndezvekuti inini ndandine minamato yangu yandakanga nanzi namadzibaba ndinouya naye sekuti nhasi izuva reshandiro. Vanonzi madzibaba ani? Madzibaba Joshua. Saka makuseni pandatopedza basa pandasvika pamasowe ndasvika ndikagara. Saka pandati rega ndiende kuseri uku kwedombo ndinozvibatsira, ndopandatoona vanhu vakatorara. Saka ndabatikana ndopandabva ndafonera vamwe amai vekumaraini kwedu. Musati mafona mataura navo here? Ndatombodedzera madzibaba chiche muri kuita ichi havana kukwanisa kundidera. Madzimai ava ndavatarisa ndikavazivawo vanga vainawo futi. Saka ndopandafonera amai vekumaraini kwedu ndichida nhamba dzemurume waamai vanga vaina madzibaba. Ndopavabva wandipa. Ndopandafonera ndikati manyaya muye mundionerewo zvendiri kuona kupi kuno kumasowe, hana kuvaudza kuti chii chiriko. Saka pawasvika wabva wangozvionerawo. Ava amai iwo vamadzibaba, amai mukadzi wamba madzibaba muprofita vanouyawo futi kumasowe kana vanhu vechishandirwa. Saka vabva vangosvikawo nguva iyoyo tabva tangoita true. Ndokusangana kwandaita navo vana. Takudzokera kumashure. Zvishoma shoma, pane here kufungidzira kwamunosangana nako imi sevanhu vanonamata pasowe rimwe chete iro rinonzi chii sowe iri? Sowe redu rinonzi paJerusarema. Mutungamiriri ndo baba Joshua? Ndo madzibaba Joshua iva. Pane here kumbotare kumbofungidzira kuti madzibaba vanenge vasiri kufamba zvakanaka kubva kwese kwamakabva muchitanga kupinda sowe iro rimanenge vakadi? Ini ndatone 2 years ndichinamata pamasowe apa handisati ndambonzwa nyaya dzakadai swini. Ndatoshamisikawo nhasi ngosanganawo nezvakadai. Kana umbonzwawo runyere kumboti madzibaba wanyengewo munhu handina kumbobvira ndakazvinzwa. Ndazotongoshamisikawo ndatoshamisika kuti sei ndasanganawo nezvinhu zvakadai ende madzimai vachona tovaziva vanotouya kumasowe. Muri kunzi ndimakavakoka kuti vauya zobatsirwa kumasowe? Aiwa, inini hasiri ndakavakoka ba. Madzimai ava vandu vanga vakuchema vachiti mufunge madzimai ava ndindakatovaita kuti vauye kuno kumasowe vanga vakarara nemurume wava. Vachiti vauya zonamata pamwe chete kwete kuzonamatirana? Aiwa, kuzotonamata zvekutoti papa vatori nemagemenzi madzimai vava. Tanyara zisingaiti. Tarisingazvitarisiri kumutungamiriri kuti angaita zvakadai pamasowe. Ndavhunduka. Remangwana resowe rakadai rakamira sei kana muchingoonawo nezvaitika nhasi? Ndiri kutoona kuti sowe iri handifungi kuti richaenderera mberi nekuti varume chaivo vakanzwa zvakadai hakuna achatenda kuti mukadzi wake auye kumasowe kwakadai. Sowe iri ratopararere. Kana neni handichatokwanisi kutoramba ndichinamata panzvimbo iyoyo. Handichatokwanisi kana zvemasowe zvacho
zvakutondiomerawo kuti nditoramba ndichienda kumasowe nezvandaona zuva ranhasi nezvaitwa namadzibaba Joshua izvi. Pari kuratidza kuti mudzimai achitaura anokuti pamwe kune kutaura ari kuti muyedzo, kumwe kutaura ari kuti kumba ndandisingagutsikane, uye ari kutaura kuti madzibaba Joshua vaindiitira mafevha. Dzidziso yamungapawo ndeyekuti chii? Ataura mudzimai kuti ndanga ndisingagutswe kumba, chii chingaitwa kana zvakadai, muchidzidzisa imi ndimadzimai echikuru, masangana nemadzimai echidiki anosangana nedambudziko rokuti pabonde havasi kuguta kumba? Nyaya dzakadai, so tinotombogara pasi nawo madzimai tichivadzidzisa kuti kana muri mumba dzidzai kubudirana pachena semurume nemukadzi, kuti shamwari dai wandiita so wondiita izvi ndozvenonzwisisawo kuti ndigute padubonde pacho. Totombovadzidzisa but apa totoshaya ziva kuti kana ishavi kana kuchiva hatizive. Pataurwa nyaya yemafevhasi guys, varume vevamwe vachiitira vakadzi vevamwe mafevhasi. Ini fevha yacho ingaitwa namadzibaba kuna amai ava, handisingazivi ndo yebonde iyoyo here fevha yacho, nekuti pamasowe apa izvi mafevhasi hatizvionisu. Kana kweda hakumboitwi zvemari dzinoshamisira kazve kunongobviswa madhoradhora ehuni. Saka iwo mafevha avo vanozoitiranawo, handizozivawo hangu kuseri. Tinotenda nekuti titaure nemi. Handingazivi kuti pane chimwe chamungada kuwedzera pane zvamataura nezvamasangana nazvo nhasi. Mambofunga here imwe pfungwa yekuti regai ndirege kufona ndisiye kusvika zvangoregedzana, kana kuti pfungwa yatanga kuuya pamuri ndeyekuti chi? Ndatomboita chinguva ndakamirapo ndichifunga kuti pamwe vangonyarawo kuti taonekwa vachabva, ndisingatoziva kuti kutonamirana kwavanhu. Saka pandazotoita chinguva ndakamira ndatoona kuti ndiri kudedza vanhu ava hapana action iri kutorwa, ndo pandazotofunga kuti rega ndidedzewo chii vamwe vanhu vaonewo. Pari zvino munotendera kuti mishonga iriko? Apa ndazvionera apa, ini zvekumang'anga izvi ndasingatombozvizivi kana kumbozvipinda, but apa ndatenda, ndatozvionerawo kuti zveshuwa mishonga iriko ende inoshanda zveshuwa. Mungakurudzira here vamwe varume kana kuti mamwe madzimai ane varume vanofamba-famba kuti vauyewo kwasekuru vazogadzirirwa tipote tichibata vanhu vanosangana nezvakadai? Apa ngavauye vagadzirirwe, pamwe dzimba dzingadzikama, nekuti zvinezvi vakadzi vanyanya chihure. Saka vakatouya vakatobatsirwa kudai so zvinoita zviri nani, zvitori right. Mishonga iriko ende vanozvigona zveshuwa, ndazviona ende ndasingatombozvizivawo, ndazotoshamisika ndakutoona ivo vanonzi sekuru havasvika. Saka ndatotyawo nazvo. Saka vanhu ngavangodzikama vagutsikane vari mudzimba nevarume vavo nevakadzi vavo. Tinotenda. Regai tinzwe kuna amai